I decided to do a voice note ye-COVID. Ndiri kutora ma-experiences ekunoko amunogona kushandisa ikoko. Vanenge vateererawo munozosheyawo nevamwe. What I've seen ma-COVID symptoms mazhinji, unotanga nekuti unge wakarakatwa pahuro, panongoita kanhu unototraya kukabvisa kagoramba. Then ndo I think hanzi infection ndo painenge iri kutopinda musystem. Then waita unge kakarakatwa ikako pahuro pacho panogona kutanga kurwadza, but in some people haparwadzi. In some people infection yakutodzika yakuenda muchest, and hautange nekuita chest pain, unotanga nekungoperezeka simba, unongotanga kunzwa kufila kuita weak, kushaya taste mukanwa, kuita tasteless, unodya chino nechino hazvisi kunaka, hausisina sense of smell, hausisina sense of taste. Then as it goes on infection yakutokura, hauchadi kudya, hausisina appetite. Even kunwa kwacho hausi kunzwa kuda kunwa, hausi kunzwa kuda kudya, uri kuperezeka simba. In some people, loss of power, loss of strength, general malaise could be as bad as kutadza kusimuka pawakarara kuenda kutoilet, unokambaira. Vamwe vanototadza even kumuka, kusimudza musoro wako chaiko kunorema. In some people you'll be normal zvese, nothing, but you'll have chest pain, it is serious. You will cough. If cough yacho isingapere even with mama cough expectorants aipere, and it's a dry cough, unozonzwa ma chest pains. What I've seen zvinobatsira zvakaponesa vanhu kunoko, zvichiri kubatsira kunoko: garlic, onion chaiyo, raw onion, ginger, lemon, honey, wozvisanganisa, wozviboilisa. Lemon juice, honey, ginger, lemon juice, garlic, honey, ginger, ukawana Vicks, wopota uchinatira. Saka unongozvifashaidza zviri like mumuzi mugomo, like kana mutori mhurika ingoitai mugomo, mvura yenyu yekunwa motoichinja, moto replace mvura yekunwa neiyoyo garlic ginger concoction. It's an antibiotic, it's a wellness tonic, it's an antioxidant. Saka inobatsira just kungonwa nje even usiri kurwara. We did that for survival. We did that for faith. We did that to give us hope. We did that to give us strength. And we praise God. It worked. Somehow it worked. Mwari was in the equation, but it worked. And here we are. Vazhinji vakafa not because vakashaya maconcussion. Obviously, God is in control. Kunatira musarega. Katatu pazuva. Ukatotanga kunzwa tuma symptoms twepahuro, kutemwa musoro, kupera simba, you can even do kunatira kana ka 6 kana ka 10 pazuva. Please, your health is your concern. Kuhospital akuskurapwa vanhuku. Kuhospital kuenda kunokuturwa. Only when you have loss of breath, hauchagona kufema, wakuda oxygen, enda kuhospital. But kana uchiri kugona kufema, inwa izvozvo, tsenga onion murumu mauri kurara, cheka slice yeonion worara irimo, mofuma muchirasa mangwana. Ndo zvandakanzwawo, ndo zvandakadzidza. Then for munhu wacho anenge ane COVID, mukaona akuita masymptoms ekuti muchest maakutorwadza, ane mabayo muchest, introduce an antibiotic. Ma-antibiotic of choice angachiuzwa kunoko
doxycycline, azithromycin, neinonzi augmentin. Kana munhu ashayisisa any antibiotic, chikuru kupona. Any antibiotic will do. And now doctors are introducing an anticoagulant like aspirin, warfarin. Kana usina izvozvo, mutsine, mvura ine mutsine, boilisa mutsine, mvura ine mutsine, it's a good anticoagulant. I think ndizvozvo for now, but kutsenga onion, kutsenga garlic, kutsenga ginger kwakati batsira. Usanyanyoteerera news dzevanhu vari kufa, vari kurwara. Kunoko vanhu vakapenga, kupenga chaiko kutorasika njere, kutoenda unorapwa kupsych ward nekuda kwekuona a lot of dead bodies. It's not healthy. Even inini ndichishanda muhealthcare, I got to a point yekuti I would panic. Kutya kuenda basa, kutya kunoona vanhu vakafa. Although ndichishanda nevanhu vakafa, but ndanda kutya. I had seen so many people die zvekuti ndakasvika pekuti handichadi. Saka don't watch a lot of these videos. Anoita kunge anonakidza muchinzi kuSouth Africa kwafa vanhu 2000, but it's not helping you, it's just making you panic. And vanhu vachapedzera vakuita mapanic attacks, kutomhanya bani chaiko. So avoid news dzakawanda dzekufa kwevanhu. Listen to news dzekubatsirwa kuti kuri kurapwa ndekupi, kune ma-emergency services ndekupi, vanhu vari kushandisei, vanhu vari kunwei. Ndatenda.